Yeah, Peter asina problem, andina problem naye turi kushanda, but problem aunzwisise munhu same day. Even tongai wacho hatuna kutanga na kumunzwisisa, kutanga straight na kumunzwisisa. Ninge magara fese muchijairirana baby pamberi apa tuchajairirana, tuchaita chinhu chinoshanakizwa, because hapa so far andisanda ndana chance yekuti takuputa song tuchipractice from start sezvataita mapinda panyanga. Apa ni music yekuti vanoita arrangement, vanoita na Spencer maybe vaita arrangement ini ndauya ndapindira upa ndinenge ndapinda kuti aiona pinda apa ndauya okay ndizvo okay you on. But in future mukujairana zvikwatiri kuenda kujairana na kunzwisana, because yena imunhu anenge achini readawo sema ridziro nasi tunenge tuchimureadawo naye ari kuona nasi tuchiona, then pane time yakuti tuchaklika manje takunzwisana manje chaiyo toburisa chinhu chiri kudiwa kuvanhu, but chichauya chete.